Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. So mukomana zvakaitika ndezvekudai so: ndisati ndazotanga kudzifambira nyaya dzacho, because pari zvino ndava kungozviudza kuti kunyangwe ndikanzi ndaromba, at least zviri nani, then I can just enjoy for a very short time, ndobva ndafa zvangu. Kunyangwe kuri kutengesa upenyu hwangu, handisisina hangu basa nazvo. So mukomana ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine mwana wangu 1, ndine makore 18 years ekuberekwa. Upenyu hwakatondiomerawo, mufunge zvenyu mukomana. So mushure mekunge ndamitisiwawo nemurume wemunhu, pandakazoudza vabereki vangu kuti ndo zvainge zvaitika, vabereki vangu vakatsamwa, vakabva vandidzinga pamba. Ndikabva ndachizoenda ndikatanga kugara nefriend yangu kusvika ndabetserwawo mwana wangu. After that ndokubva ndachizotanga kushanda. Saka ndichishanda kudaro mukoma, ndingangoti ndainge ndava kutanga kurikavha, ndava kutozviudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoendawo kucollege. Ndikabva ndachizodanana neumwe murume uyu iyewo handina kutozviziva kuti munhu ari very violent, but patainge tichidanana ndakazviona hangu kuti aiva munhu aigara achingondiitira shanje at all the times, achingonditi ndinofanira kungogara ndiri pamba nguva dzose. Tava kugara tose manje, ndipo apo pandainge ndava kurohwa ndaiti kana ndikaenda kumashops kunyange kunotenga kana muriwo chaiwo, kungononoka kudzoka chete munhu obva atotanga kutondirova, ndokubva ndachizomutiza. Pari zvino hangu ndiri kushanda samaid, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kupinda mumagroups epamafacebook ndichitsvakawo n'anga dzinorombesa. Saka ndine imwe n'anga iyo yandakasangana nayo. N'anga iyo yakandeti inokwanisa kundibatsira. Ndakatoendako kumba kwayo n'anga iyi, saka iri kuti zvinhu zvangu kuti zvinge zvichizokasika zvaita hunge ndarara nayo, sezvo ini ndisinawo mari yakawanda, because n'anga yacho inobhadharisawo ma11,000 US kana kuri kunzi unenge wafunga kuita zvekuromba. Ende kana ikakurombesa hanzi unosvika kana level rana Wilknell chairo rekuita mari, ndokusaka vachichaja 11,000 US dollars kuti vange vachizokurombesa. Saka nekuda kwekuti ininiwo handinawo mari yakawanda, vakabva vanditi ndinokupa option, iri option yekuti kana uchida ndinobva ndazorara newe, then kurara kwandinenge ndaita newe ziva kutoti ndo zvichazotoita kuti unge uchizoita mari. Saka zviri kwauri mukomana. Ndauyawo pano ndichidawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here. You cannot change my mind. Yes, even if you judge me, but you cannot change my mind, because my life that I am living, it is very painful. Saka ndinotongoona kuti zvinge zvichinzi ndakwanisawo kubudirirawo mulife mangu, ndakwanisawo kuita zvandinoda, kuenda kunyika dzandinoda, hunge ndaromba, because pari zvino nechibasa chandinoita ichi chehumaid ndinotangira pai. Kunyange ndikanzi ndine shungu dzekuda kuzoendawo kumhiri kwemakungwa, but wacho anondibatsira ndiani? Saka kutoromba ndiyo yega option yangu yandiinayo, apart from kuita zvekutengesa muviri wangu. Mukomana, I just want to hear kubva kuvateereri venyu kuti zvinoita here kuti ndinge ndichirara nen'anga iyi kuri kubhadhara kuda kurombeswa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureururawo kuti
kuti ndakaonawo ambuya vangu vachitaura nenyoka, uye zvekare ndikabva ndachizovarota vachiyamwisa nyoka iyo yandainge ndavaona vachitaura nayo. Izvi pazvakaitika mukoma mainge muri mugore ra2017. So nemudzimai wangu tainge takasangana muri mugore ra2014, the beginning of 2014. Asi ndichizonosangana naye mukadzi wangu uyu ndainge ndichida friend yake, iye ainge achigara neimwe shamwari yake, saka ndiye wandainge ndichida. Zvino ainge ari munhu ainge ari very rough, asingatombodi kutaura neni apa achizviona kuti ndinomuda. Chainge chondirwadza zvino paari ndechekuti rent ndainge ndava kutomubhadharira rent, ndikati kana kuri kunzi ndikaitawo ndichimurakidza kuti ndiri munhu ane maresponsibilities uye zvekare ndinokwanisa kumuchengeta, anokwanisa kuzondida. Hakusi kunzi achindiita rafu, ainge aine munhu waainge achifambidzana naye, but aiva munhu uya aizviita very holy, saka kutaura naye ainge atori ma1. Kunyange kuzobvuma kuti ndinge ndichimubhadharira rent ndakatozviitawo by force, ndikabva ndangobhadhara rent asingazvizivi. Ndikabva ndaudza landlord wake kuti kana mwedzi wapera ange achizongomuudza kuti rent yakatobhadharwa nanhengi. Saka iye paakazozviziva akatombotukana neni, akanetsana neni, but akazongonyarara zvake. Dzimwe nguva vanhu vaitotiona vaitofungidzira kutoti tinotodanana. Ndaikwanisa kutomutora totoenda tose mutauni, but tichifamba kudaro ndainge ndichingotukwa chete. Saka semurume ndakamboshingirira, ndikati ndakashingirira kuda kweabout 3 months ndichingomupfimba, munhu achindiramba. Pandakaonawo kuti nguva yainge yafamba, apa ndava kuonawo ndava kuitirwa maactions nefriend yake, ndikabva ndati uku ndo kunenge kwakachipa, zviri nani kuti ndinge ndichipfimba uyu. Saka ndakabva ndachizopfimba mudzimai wangu, haana kana kumbogara akaramba. Ndikatomubvunza kuti iwe kasi wanga watogara uchitondida here? Akabva anditi nezvose izvo zvaunoitira friend yangu iye achikubata rafu kudaro, ndatoona kutoti iwewe ndiwe munhu anotofanira kutoti anga achitopiwa rudo, not kuswera uchiitwa rafu. So mukomana ashi ndakabva ndachizotanga kudanana naye kuzonosvika ndichizomupawo pamuviri, ndokubva tachizotanga kugara tose. Takati tava kugara tose mukoma, ndipo apo paakazongopa pressure yekuti ainge achida kudzokera kuZimbabwe. Ndikabva ndati it is okay. Mukomana ashi akazoti aenda kumusha, ndo pandakazomuona akatora picture akapfeka imwe t-shirt yangu. Iniwo ndainge ndisingatozvizivi kuti ainge akaenda kuZimbabwe ne-t-shirt yangu. Akabva anditi t-shirt iyi ndakaitora nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti iwewe kana ndava kukufunga ndobva ndachizopfeka t-shirt. Ndakangoti sezvo tiri murudo ko zvakagoipei, but I think kuti ipapo pane kakugadzirwa ako kandakaitwa, because iye akazongoti inini ndakazvigadzirisira marriage yangu ndokusanga ndisingambosangani nemaproblems. Ende ipapo friend yake ndainge ndichiri kumuda, but kubva zvaakazobva kumusha mukoma ndaiti kana ndikafunga nezvake ndainzwa ndichimuda nemwoyo wangu wose. So takazongoramba tichingogara tose mukomanashi, even though ndaitoona kutoti kumumitisa uku kwandainge ndakamuita yainge iri mistake, because mwoyo wangu wainge usiri paari 100%. Munhu wandainge ndakangoda naturally yainge iri best friend yake, ende chainge chondirwadza ndechekuti best friend yake yainge yava kutofamba ichitotaura kuti she regret kuti ainge akatadza kuzviona kuti ndainge ndichitoda zvemarriage, ende vakabva vazototanga kutovengana nemukadzi wangu. So I felt so bad kuti vanhu ava pandakavaziva vainge vari vanhu vainge vachiwirirana, but kuzongopinda mulife mavo ndokubva ndachizodestroya friendship yavo. But mukadzi wangu iye ainge asitomborina kana basa nazvo izvozvo, achitoti varume vashoma kudarika vanhukadzi. Saka patakazombonetsana takaita nguva tichingonetsana, because I think kuti kana kuri kunzi ane mishonga yakanopiwa naamai vake yekusimbisa marriage inenge yakamboexpire, zvekuti ivo vamwene vangu mukoma ndivo vakazotouya kunoko kuJoni. Ndakatomboramba ndikati hazviite kuti vange vachiuya sezvo pasina mari, because neniwo mukoma ndainge ndava kuita sekunge ndainge ndakasungwa ndisingachakwanisi kana kuita chii zvacho. Asi vakabva vachizongouya panguva yacho iyoyo mukoma
takabva tatomanikidzika kuti tinge tichitsvaka imba yakakura. Saka ndakataurawo nomwe mudhara uyo ainge aine RDP yake. PaRDP apa painge pachingogara vana vake. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kurenta RDP yacho yose, akabva ati okay, hapana problem. Mukomana acho takabva tazotanga kugara muRDP muya ndokubva vachizouya ambuya vangu. Pavakauya mukomana acho nerimwe zuva ndakangokaruka ndapatika pari pakati pahusiku. In fact, musi wacho iwoyo, the previous night, ndainge ndichingonzwa rimwe zinyota, so kunyangwe pandakazonorara I think ndainge ndatonwa almost 2 liters yemvura, but ndichingonzwa kuti pahuro pangu apa painge pakaomarara. Saka ndakazongorara usiku hwose ndichingonorasa mvura chete. Then dzakazoti I think dzava kuma 12 ndipo pandakazongomuka, but ndakamuka ndichiita zvekuvhunduka. Ndakati ndichienda kunorasa mvura ndiri mupassage ndo pandakabva ndachizotanga kunzwa kuti ivo ambuya vangu vainge vachitaura noumwe munhu vachiita zvekuzevezera. Ndikati ko vari kumbotaura nani, because foni yavo tainge tiinayo mubedroom vainge vatikumbira kuti tinge tichivachajisira foni yavo sezvo yaisarudza machaja. Ndakatomboda kudzokera mubedroom ndikabva ndati unodzokera mubedroom, izvo amai vemunhu vanenge vatopindirwa nezvibhonda vakabva vatobatwa chibharo, zvimwe kuda vanenge vatori pakati pekubatwa chibharo. Ndakafamba zvishoma nezvishoma ndakamira mupassage ndokubva ndadongorera. Mukomana acho ivo vainge vakarara pafloor vari pakati pemasofa. Ndikabva ndavaona vainge vachitaura nenyoka. Nyoka iyi mukoma yainge iri pasofa, asi musoro wayo yainge yakaisa musoro wayo padhuze navo ambuya vangu ava vachitotaura. Mukomana acho pandakaona zvose izvozvo zvichiitika ndakati zvimwe kuda maybe yainge iri movie, but zvakatoitika in real life. Ndakaona ambuya vangu vachitaura nenyoka. Saka kubvawo ipapo zvinhu izvi pazvakaitika ndo pandakabva ndachizongotanga kungorwara. Ndakarwara mukomana acho ndisingazivi kuti chii chainge chichiitika kwandiri. Ndakagara muchipatara kwemwedzi iyo inokwana kuita 4 months ndingori muchipatara chete ndichingorwara. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungonzi BP yangu yashuta ndobva ndatanga kuzvimba makumbo. Dzimwe nguva ndaingokwanisa kungotanga kungodikitira. Saka ndakagara muchipatara kwenguva refu, but this was after ndabva mukurota ambuya vangu vachimwisa nyoka iyoyo. Vainge vachiimwisa vakagara paguva remurume wavo. Hope idzi pandakadzirota mukoma ndakaudza vamwe mukoma wangu ndikabva ndatotanga kutorwara. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hei, pakaipa. Kana wanga uri iwewe waona ambuya vako vari busy vachiyamwisa nyoka, unoita sei? Unoudza here mudzimai wako kana kuti unongoramba zvako wakanyarara kukuzovarota vachiyamwisa nyoka yavo iyoyo vakagara paguva? Hei, rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo mukoma, izviwo ndo zvakaitika apo pandainge ndichiri ne26 years. The funny thing about it was that ndainge ndakatoroorwa mukoma, ndakatochata ndiine vana vangu vaviri, asi zvakazondipandutsa panguva iyoyo yainge iri nhau yekuti friend yangu akabva achizotanga kudanana neimwe mbinga yemuno muSouth Africa. Murume uyu mukoma ainge aine mari, achiraramawo nemadhiri vachiita zvematenda zviya zvecorruption inongotaurwa muno muSouth Africa. Aiva nemotikari dzainge dzakawanda kwazvo, uye zvekare ainge aine vakadzi vakawanda zveculture yavo iya yechizulu, zvekuti kana friend yangu apo paakadanana naye murume uyu akabva achizotoenda naye kuma introductions, akatonosangana nanaamai guru vake vainge vakawanda. Mukomana acho akabva achizondiudza kuti friend yemurume wake ainge achiti naiyewo ainge achidawo mukadzi anobvawo kuZimbabwe, but not wekuroora, wekungofambidzana naye, achiti vemuno vanomupa stress. Vakadzi vake vaigara vachingomupa stress, saka aidawo mukadzi wekuti anenge ari stable, in a stable relationship naye, achimupawo mari
iyewo achipiwa peace of mind. So ndakabva ndati saka iwewo wafunga kuti kudii. Akabva andiudza kuti ainge achida kutumidzira munin'ina wake mari kuti ange achizouya kuno kuSouth Africa. Ndikabva ndati kwaingawani zvaune hutsinye, unoreva kuti ungada kutumidzira munin'ina wako mari kuti auye kuzodya mari yeti inini ndiripo, zvingaita here? Ndo patakabva tachizongotenderana kuti iyewo achiitawo zveboyfriend neniwo ndichiita zveboyfriend, even though she was not married. Chakazonyanyisa kukonzeresa kuti ndinge ndichizomupusha kuti ange achitaura nemurume iyeye kuti inini ndainge ndiripo even though I was married. It was because akazotengerwa motikari on her birthday. Mukoma ndakarwadziwa, ndikabva ndati neniwo motikari yacho ndinoida. Saka mushure mekunge ndazotanga kudanana naye murume uya aindipa mari dzandaitumidzira kuvabereki vangu, ndichitovaudza kuti murume wangu dambudziko raainge ainaro nderekuti ainge akaomera, mari yake aingoidyira iri muhomwe. Vabereki vangu vakabva vanditi iwewe kana uine kabusiness kako kauye nako, zvawakatoita wakatongwara, nekuti waizofa nenhamo. But vasingatozvizivi kutoti yainge iri mari yandainge ndichitopiwa nembinga iyaiya. Saka mbinga iyi mukoma yakabva yachizoenda neni kurwizi nerimwe zuva. I think kuti akafungidzira kuti ndainge ndadhakwa. Takaenda out, then ndokubva tatanga kunwa doro. But tichinwa doro kudaro ndakazongotanga kunzwa dzungu, ndikabva ndati pano kuti ndirambe ndichinwa doro hazviite. Ndainge ndabatwa nenyongo because ndinowanzokunwa mabrutal fruit nemasavana. Saka ndainge ndamixa musi wacho iwoyo. Paakaona sekunge ndainge ndadhakwa, but iye ainge atodhakwa zvekutorevesa, akabva achizonditi handei, there is this other place that I want to show you. So takabva tachizoenda pane kamwe karwizi. Mukoma nashi mukula box muya umo mainge muine doro. Ndakazoona achiburitsa nyoka. Nyoka iyo yainge iri mhando yepython. Nyoka iyi mukoma akati aiburitsa kudaro ndokubva azoiisa mumvura. Yakadzoka. Payakadzoka yainge yakaruma kamwe kabhegi, but kabhegi aka kainge kaine mari. Ndokubva tapinda mumotikari tikazoenda kumba kwake tikabva tanorara. But takarara kudaro mukoma nashi ndaitonzwa ndichifambwa muviri wangu wose. Kubvawo ipapo ndakabva ndachizozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichisiyana naye murume iyeye nekuda kwezvandainge ndakaona nemaziso angu awa. Kana iri sefriend yangu nanhasi uno anorwara nechimwe chirwere chisinganzwisisiki chepabonde, saka anongogara achienda achinobayiwa rimwe injection hanzi kuitira kuti asazoita cancer, cervical cancer. Hanzi chirwere chacho ichocho chepabonde chinokonzeresa cervical cancer, uye zvekare hanzi achina cure chinonzi HPV. Hameno kana vamwe vachichiziva, ndo chirwere chepabonde ichocho chaanorwara nacho. But vakambofambidzana kwenguva refu iye nemurume wake uyo waainge achidanana naye, asi iniwo hangu ndakasiyana nazvo mushure mekunge ndaona murume uyu achiburitsa nyoka yainge iri mukula box ikapinda mumvura ikadzoka yakaruma chibhegi chainge chiine mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mu comment section and let us discuss that issue in the comment section. Apa hanzi I was a married woman but ndakasarudza kuti ndinge ndichidanana naye murume iyeye nekuda kwekuti ndainge ndaona friend yangu atengerwa motikari. Kutengesa upenyu nekuda kwemotikari iko zvinozve hanzi ane chirwere chepabonde chisingarapiki, anongogara achingobayiwa ma-injections kuitira kuti asazoita cancer yemuchibereko. Zvakangooma hazvo vedu we.